Right. We are live and broadcasting. Over to you, provincial leader. But there is a demon within us. There is a demon among us. If that demon is not cast out, how declare? Hallelujah. Unona maname vangwe vachi declare. Hallelujah. Hallelujah. Hosea 4, verse number 6. Inotishini. Hallelujah. That is the demon. Yakuti kunyangwa mtumwa akamira pamberi akadeclare. As long as usina zivo yaMwari, yezvinhu zvaMwari. Unoira mahara. Hallelujah. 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 Ndoda kuti munhu azive nhasi. Mwari anorespecta shoko rake. Harespecti musoro wemunhu akura. Mwari anorespecta shoko rake. Harespecti musodzi yenyu. Nekuti shoko raMwari rinotaura rikati. David nevarwi vake vasvika vakaona zvose zvatorwa. Hallelujah. Hallelujah. 1 Samuel 30, handizvere. Verse number 4, inoti vakachema kusvika simba rapera. Vasisina simba rekuchema asi hapana zvakaitika. Mwari haana kuzvira tsitsimusodzi. Hallelujah. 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 Ukadzika pa verse number 6 inotaura ikati. Vakatsvaga simba ravo kuna Jehovha. Munhu ngaatsvage simba kuna Jehovha. Munhu ngaapfugame nganamate Mwari. Hallelujah. Kunyangwe zvakaoma kunyangwe zvakaita sei. Munhu ngaanamate Jehovha. Amen. Hallelujah. Dai zvaitzvika Mwari vakanzwa musodzi. Havanzwi izvozvo. Is a God of principles. Handizvere. Nazi know. Ndikudze Moses andizere akaita mashiripiti mazhinji kubva kuna Exodus chapter number 7 kusvika chapter number 12 hapana zvakaitika nekuti pava pasina chipiriso. Haleluya. Nhunzi dzakavapo but vanhu havana kubuda. Haleluya. Haleluya. Rima rakavapo vanhu havana kubuda muIjipita nekuti vanga vasina zivo yekuti paaritari panode chipiriso cheropa but pavanozo baegwai. Haleluya. Vanoisa pamagoni ndo pavanozwi chibudai nekuti maita zvandakataura ini Jehovha Mwari wemasimba ose. Nhasi unowo ndinokuudzai wogare pano ukarega kuisa chipiriso chako nhasi. Haleluya. Hallelujah. Ukarega kuisa chipiriso. Mwari havanzwi kuchema. Takakwira makomo zvakaramba. Takashandisa mazai zvakaita sei. Zvakaramba. MaJorodhani akaita sei. Hapana chakabuda. Hallelujah. But nhasi tauya tizozwe dzidziso kuti Mwari vanodei. Vanode kuti tiite shoko ravo. Hallelujah. Hallelujah. Ndiani ari ready nhasi kuita chipiriso chake paaritari kuti Mwari vamunzwe. Haleluya. Usatange zvinyowani pashoko raMwari. Mwari avazvinzwi izvozvo. Haleluya. Haleluya. Kaini akazvizama izvozvo nekuti paidwa chipiriso anoenda nemashamba paaritari. Haleluya. Anoenda nemazau zvirimwa zvemumunda asi Abheri anotore yakakora. Haleluya. Ndinokutendai dai Mwari akuitirai zvakanaka mumbiri yamambo Jesu.